Muri yeZimbabwe vane kumkoba vane kugwero vanyasvika vakati aiwa kunyange mukabvisa Amos Chibaya paballot kunyange akasakondesta asi isusu hamukamubvisi mumahatsi medu hamukamubvisi mumwoyo yedu nekuti nyange iri mukamubvisa isusu hatinonovhoti nokuti munhu watinoona munhu watinoda kuvhotera tinomuziva. Saka muri yeZimbabwe tisati tamboenderera mberi nenyaya iyi nokurudzira aiwa chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana mabvisa ndokupa pano paZim News Live. Notona kuti pane munhu anouya achiposta achiti anoratidza kuti munhu uyu atori citizen atori munhu wetriple noti anouya achipindura achiti they successfully removed Amos Chibaya from the ballot paper and blocked him from taking part in the CHABANGU by-elections. The truth is they can only remove from ZEC ballot papers, but they will never erase him from hearts of Mkoba residents. It's only here where we call him Chibaya in Gweru. In Gweru, they call him Shumba Mkoba. Sorry Amos, we will emerge stronger. Satukona kuti aiwa vanhu vemugweru vanhu vanyasi kuti aiwa tinomuziva tinotombuti Shumba, vanhu vasikamuzivi ndimi munomuti Chibaya, but isu kwedu ishumba huru chaiyo chaiyo. Saka vanyasoratidza kuti vanonyasa kuziva mabasa ake Amos Chibaya, vanoziva zvaanoita. Saka muri yeZimbabwe chimboyambotiudza kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi penhaurwa iri kutaurwa kuti aiwa Amos Chibaya angabva hake paballot asi mwoyo yedu haangabvi. Saka muri yeZimbabwe mcomment section medu muchitiudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musubscribe kulike pachinotina on the bell icon. Ramuchana mabvisa ndokupai pano paZim News Live.